what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe manya dakabatesa Zimbabwe Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe manya dakabatesa Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira mumako Zimbabwe manya dakabatesa Mugore ra 1978 pane chiitiko chakaitika muguta reSosbury. Vakawanda munochiziva ichi ndechekubhombwa kwemafuel tanks muguta reHarare. Takakupai comrade member vachitsanangura basa ravakaita panguva iyoyo. Takakupai zvakare comrade Lobo vachitaurawo nhoroondo yavo nemafambiro avakaita kubva kuMozambique kuti vaite mission iyoyo. Takakupai zvakare mbuya Hwiza kuMbare uko vakataura kuti hongu magandanga aya kana kuti vakomana ava ndakavachengeta pano. Tichitaura nacomrade member, tichitaura nacomrade Lobo vanotaurawo zvakare kuti pane tax yatakashandisa panguva iyoyo kuti chiitiko chedu chibudirire. Nekudaro tasangana natax driver iyeye kuti vatipewo maziviro avanoita nezvechiitiko chakaitika muguta reSosbury. Asi nekudaro regai tinyatsonzwa nhoroondo yavo kuti munhu watiri kutaura naye pazuva ranhasi ndiani uye zvakare akazouya sei kuSosbury pamwe nekuzotanga kuita basa rataxi driver. Baba makadizve tiripo isu naro zuva handitika zvino mama rimere kwese kwati kufamba kava kungochema kuti dayana aiwa takangoitawo zvishoma kwete zvakanyanya maningi asi takaona handiti totenda norima kubangeti handitika Beatrice Farm paplot 20 handiti ndopatinorima kudhuze nekwana comrade Lobo. Yes, handitika asi pari 10 kilometers kubangeti tobva mubangeti kusvika kwedu 24 kilometers handitika ndo semo handiti vateereri baba vana kutanga kuziva kuti mukomana watiri kutaura naye anonzani zita rake nesenemu uye akazvarirwa kupi akakurira kupi. ini ndakazvarirwa kuMasvingo kuZaka kunonzi paNyamutaki kana kuti paSvuure. Makore acho haanyanyatsobuda zvakanaka sekuma 1944 ikoko 1944-43 here ndo makore atinonzi ndo atakabarwa. Ndokwandakagara zvangu kusvika wandaita slab A, slab B, ndakuita standard 1 1957 ndopandakauya kuno kuSosbury. Baba vangu vanoimba kuHighfield engineering ndopatakasvikotanga chikoro kubvira 1957. Saka ndakazokurawo nababa akandifundisa kudhiraivha tichifamba tichitengesa mavegetables tichienda pamutoko pamurehwa kupi nyanyadzi mutsvaga zvirimwa zvekutengesa. Pandakazopedzawo nababa ndakazosevenzawo ndakatanga kusevenza Roberts Construction kuChirezi ndopandakasevenza ikoko kubvira 1972 kusvika 77 ndobva ndasiya basa andazoenda kuSosbury ndokwandakazotangawo ndichingobuda paRoberts Construction ndobva ndotanga basa kuPfumo Mini Care kumataxi. Saka taidhiraivha zvo taisenzera kuMbare Machipisa ndokwataisenzera maningi. Saka mukufamba kwataita ikoko nemusi nerimwe zuva ndakanga ndiri paMbare pamusika kwakumanheru pakauya comrade
handina kuziva kuti mukomuredi. Mzati svika pana komuredi azviya ndira kunzwa kuti pamaifamba nababa toziva kuti nguva yanga yati nguva iyoyo tinotenga zvirimwa muchitengesa maisangana nemasoja aSmith murodhi zvaifamba sei? Pandakasiyana navo hondo yanga isati yavo. Oh, alright, okay. Yanga isati yavo. Asaka imuchikura ziya zvehondo manje tatosiyana nababa. Anditi saka mamuRobertson kwamaishanda uku maigara kupi? Taigara kumapurazi ikoko pasi nokuti isusu taigadzira macanals. Garivha yatiunza miti isi toteera toita macanals. Iyo hipo vhare yobva yauya yobva yaita minda yavo. Saka pakuri kusango kwataigara. Saka akazoti chikomani kune basa kupfumo mini taxis. Semunhu akakurira muHarare zvekuRoberts izvi zvanga zvinganyatsondiitira zvakanaka, mari yataitorwa yanga iri shoma. Saka ndakati regai ndiende kumateksi semunhu akakurira muHarare. Ndakangosvika muridzi wacho abvangoti muningina ndakambokuona. Ndikati yes, takamborenda mubuchari re1964. Zvikanzi yes ndopandakakuona ndati yes. Saka uri kudii? Ndinoda basa. Zvikanzi ndokudhiraivha ripa chibva uya mangwana ndobva ndazouyawo mangwana acho ndobva ndafundiswa ndobva ndakuzita pihwa yangu motikari ndakutoshanda. Muri taxi driver toziva kuti mataxi driver kazhinji anogona kutosangana nenjodzi nematsotsi kana kusangana pane chiitiko here tisati tapinda ichi chekwana chemagadhana chamunototi ndakambohaiwa nevamwe vanhu asi zvakazodaiso zviitiko mazuva waise nguva yanga yatanga tamuhondo aiva nevamwe vaizviti magandanga ivasiri uruhumbavha chete kuziva kuti ndikati ndiri ganda unotya kuti ndipe mari kuhomba. Saka inini hangu handina kumbosangana nezvinhu zvakadaro. Asi vamwe venyu handina kumbosangana nezvinhu zvakadaro. Kunze kuti musi wandazosangana naye wakomana wacho ndopandikati ndopandakaona zvinhu zvakaita sokuda asi nokuti kwava nemaserius aizviita magandanga futi maserius scout aizviita mukomuredi asi ina handambosangana hangu navo. Handi saka musi wakazouya murume uyo akati chii? Pakauya murume akati ndoda kuenda Kambuzuma hotel yainzi Garden Party makore achiwa epa kune hotela yapisa yainzi Garden Party Kambuzuma. Asi ndine vamwe vangu vari muBare tikabva pano toenda tichitora vamwe vangu vari muBare. Alright, ende tobva taenda murodhi inonzi Ayema nemandakasvikomiswa ndobva yaburuka. Vamwe vake vaiuya mumashure mangu vanga vane imwe taxi yavanga vanayo handina kuburuka. Ndobva aburuka ndobva atora zvinhu zvavo mikire yavo yokushandisa vachisa vega mubhutu. Ina ndakagara zvangu vapedza zvikanzondika. Saka muchiziva Mbare kubva muna Ayema tobva tapinda right muna Runyararo tobva tapinda futi left muna Mutama tobva tapinda futi left muna Mbirimi then right into Beatrice Road then right takuuya kutown. Asi hatina kuzosvika kutown. Takusvika paZBC paya takati na left na Paisley Road nayo Paisley Road kusvika muna Lighton Road left zvakare kuenda kuGarden Party kuya kuKambuzuma. Takafamba takusvika pa 10 yokuenda kuGarden Party kwacho zvikanzi apfuurira ndobva ndapfuurira. Takamitsirotengane kwaiperera Kambuzuma makore acho iwayo yaikava nerodhi yaipera uku kwaleft kwedu kunenge kwasango kugomo rereusi kuti kunemba kuti zvandikutaura kunenge yanga riri sango uku ndokune Kambuzuma ndobva tafamba nerodhi iyoyo. Nangoti fambe apa 200 kilometers 200 meters zvikamira pano. Zvino mazuva iwayo taisenzesa mataxi ataifamba nawo anga nemahokito. Saka chaichiita zvikanzi dzimba chinhu chako izvi. Ndakanga ndakuda kuti ndise right interior right yekuti ndikati zvimwe vakuda kundibhadhara
zvikanzi dzima futi zvichakwe pandaramba zvavo ndakagara zvikanzi mati mambounzwa chinonzi magandanga here kwete zvakanzi mati mamboona here ngati asandavaona asi kunzwa bedzi kanzi nemanje masangana nawo ndisu ndandakatarisa kumberi kudai handina kuziva kuti uku kumashure kwangu kune kapistol kangakasika padama kangu kana apa saka pandakada kuti dai nobva ndapaiwa ndobva ndangoramba ndakatarisa kumberi zvikandisu wacho isi tiri vezanga forces takauya kuzosunungura nyika hatina kuzouya kuzouraya vanhu asi kuzosunungura nyika saka tinoda kushandisa motikari ino kubva izvezvi kusvika tipedzi noti kudii nazvo ndizvozvo zvamataura tinongoita right handei nayo road iyoyo tobva tasvikotena right tobva takwidza kuita panga takaita kuwarren park tobva tazotenda futi left kuenda kuwarren hills kana muchiziva pane inonzi kwamereki paya yanga isati yako but ndakabva tatena right kupinda musango mugomo izvo ndakazoona pakacherwa nekanzuro nonga achitora ivhu here pachambooneki nguva iyoyo mamuri musango uku kwamereki wamuri musango ndobva ndapinda imomo musango imomo nomanasvikomisa motikari ndomamune chaivo vanga vakabereka ii mazifuti marefu so ava ndandina vanga sina chinhu asi vandasvika madhinza pandakaona ndivo chaivo ndakabva ndagutsikana ndobva ndabudiswa motikari ndobva ndasvika simbi mumaoko avanhu rara pasi ndobva ndarara pasi ndavakurodha zvinhu zvavo zvavachada unoshandisa kuya zvino pakazoita imwe teksi kwedu zvakare yaiva nomumwe ainzi Michael Mukomba Choto akazoti akazoshaya takaita mateksi maviri kambani imwe chete ndobva ivo vakanga vanonoka saka hana kuzoburuka indi ndakaburuka ndobva ndarara pasa vachirodhavo zvinhu zvavo ndobva tarodha zvinhu zvedu zvese ndobva tadzoka the same road andamboti tauya naLighton Road takazonopinda zvakare kupinda munaLighton Road back to town indini kudhaiva futi uyo Michael ane yake wendine yangu indandine vanokwana kuita 4 iyewo futi angani vakomana vakwana kuita 4 vataenda ndobva tasvika mumaindastry muyomo ndobva tatena left ndakukangana road asi pane road inonzi Dumfries inenge takasenzesa tena left ndobva tazotena tenderera mumaindastry macho takazotarisa kumbare tiri dhuze naPaisley Road iyi Lighton Road padhuze Lighton Road Paisley Road saka tatirisa imwe pakona ipapapo ndobva tasvikomiswa ipapo ndobva taiswa simbi mumaoko ndobva tarariswa pasi na1 comrade uyo aitaura nesu vakanga tinaya kuti ana vetisa sanhingirika ndo zvandakazoona nokuti hataizoziva kuti zvii zviri kuitika saka ivo vakabva vadomira sepapapo musumbapo da pane chinhu chakakura chachakaureba so chaita fanika ziduri here tinozonyanyotarisa maningi nokutya saka imomomo ndomainzi ndikubuda bara rakatsvuka ropa kudai so chibva ranorova nenditangi harikambopodza 1 time ichibva repuku vaita moto rimwe futi ndobva wapedza ndobva weva vaisa zvinhu zvavo mumotikari handei neso naPaisley Road kusvika pana Bishop Road ndobva tapenya left inenge ririchi Bishop Road nayo kusvika tasvika iyainzi Princess komutauni inenge semutangogara rekanzi saka tasvika paDevalis paya ndobva tatenya left kuenda kuNational Sports Stadium nokusangana in pasangana in ndobva tatena left kuenda kudziva reseko kana kuti Kenwood yanga isati dziva reseko isati yapo neKenwood asati yapo asi takatenda tichipinda nemo tangoti darike njanje so zvanotarase
ngatidzokere futi mapikini ndobva tasvika pasangana iyi mipopo yao ndobva tatenga futi left tibva taenda nayo mberiuko ndobva tazonetenga rakanga achiri mapurazi ndobva tatenga right. But what I remember is takapfuura nemupurazi yainzi Ladyford matakapinda namai nokuti taimbosvika navo pamwe tichitenga chikahwemo saka ndakaziva kuti purazi yaLadyford nayo kusvika paRomavunje Road kana kuti Manzamto ndobva tatenga left nayo zvakare kudarika Ingoma nayo kusvika paripo left kuti paiva nepurazi yanga yakanyorwa Little England Farm pageti pachoso patakasvika vasiya ipapo vachibvaenda isi tichibva tadzoka takudzoka ini ndaigara kuZororo makore achena takasvika pana road inoenda kuBlackview ndii inobva kuGarifide papa pane road ndomusi watanga kefi muHarare musonzi nemacho ichiwoyo patata kudzoka takasvika napane road block ndobva vavhura taxi yanali nayo vachisecha pasi pafloor hapana chavakaona zvadhiraipenda ndobva taenda vanasvikoungara kumba asi mangwana kuseni manje ndakuenda kubasa apa ndina kupiwa mari ndafamba almost 200 kilometers zvisina kubhadharwa dzainyora paid and unpaid mita idzi saka takafamba 200 k's unpaid ndopakauya mukondoti why zvamuri kuona izvi ndisi takatakura wakomana wacho saka muridzi wekambani akati iyi inyaya hombe ndobva ati iye muridzi wekambani 1 isu madhiraivha 2 mabharani 3 nahead driver 5 ndobva tapinda muofisi ndobva tavhara ndobva takurukura nyaya yacho iyoyo muridzi wekambani akati gentleman inini handizopinzwa mukati menyaya hazvitauriwe kana mukadzi wako kana baba wako kana ami wako zvinyararei nokuti ndichazokurambirai kuti manditaurira pana chokwadi zvakaitika saizvozvo takaita almost 9 months ndizobatwa manje chakakonzeresa head driver uya asuspendwa basa akati wakundidzinga basa manje nyaya iye ndovaenda basa rakadona ndobva anosvikotaurira CID ainzani head ndamudoma zara yanga iri ngoyo vataraki vanozonditsvaga vakandiuraya ainzi Michael Ngumbudete ndianga ari head driver asi ndozvazvakaita ndiye akazotitaura maCID aipasouth africa ndobva nemande yacho ndobva ndaona tii pakati pasemurengera tambo yatakavata kuri taona munharume unenge anonzi zuva nyika uyu ndianonzi maikomba cheto uyu ndiani saka pakutanga vakatora inini 1 nethe wrong driver vamwe itactic yavakashandisa iyo ndekuti uyu asavhundukwa chaiye angazotiza ndobva vatora the wrong one kuita uyu asatiza ndobva taenda nouyu ainzi Ray Mapongo ndova ndakaenda paSaturday police station ndobva ndaswera chirohwa atakarohwa kuti nhasi ndichiri kutambura nemaronda atakaitwa iwa asi ndakaramba pakutanga pashe papo zuva rese uyu airohwa kwake musi manga ariwo akutaura ndakambotaura makaenda kuchikwa chihota chizanzi ndikuda avava hazvicho vada hapana zvaiziva kwadoka ndobva ndanorasiwa Mbare police station mangwana kuseniseni ma8 o'clock ndatoka Mbare kuyemuya vazonotora Michael mukomba choto uya kumba kwake usiku ndobva auyiwa naye ndobva aunzi zuva takatomubudisa zvinovana varamba tokuuraya saka iye akangoti kundicharambiri
muwangu akatobuda ndobva abvuma zvikanzi takafamba chakazoita kuti ndizive kuti abvuma ndechikuti tichipinda muhofisi yemazanzi ayo apa mboti makavamba makadai apa wakutaura zvisiri zvesei pandakasarwa muwangu akabvuma ndikati aiwa zvamataurirwa naye ndizvo taura wegawo ndobva mafambiro atakaita ese wakatinetsa nezvo chiramba tikazogara zvedu mumasales imomo for a long time dzimaramuridzi ekambani atorwawo futi tanga tinaye asi uyu dhimbodeto hatina kumuonemo ipamuneni mukomba choto naye muridzi wekambani ndovatatu takagara zvedu munonga 3 weeks inokwana vachiita mainvestigations zodzimali tizoendeswa kurimani kuti takagara tasvika kurimani manje takatinira kuti tatisina loya uyu muridzi wekambani anga ane loya rake haana kuzombouya kurimani kubva museo akabva angoenda kuti saka takanogara kurimani ndobva tatsvagirwawo loya vakatitsvagira loya iye akangoti vanhu vokunze kwenyika aitya kuti ndikati ndevezangu zvinhu zvonese yanzi it's an organization angari murungu Mr. Dibogwe advocate Dibogwe aisenza development blend namsho ndiye akazotimirira iye paakatanga kutibvunza takamboda kuramata muCID kuda kuti tidzokere futi kuya ndikanono apa murungu iye murungu futi nokuti kwatanga tiriko kuya kuSouth Africa kwakune mukuru wayo watema ainzi Faka Visa South African yangari saka takafunga kuti vakuda kushandisa umwe futi ndobva tambora no indiri advocate Dibogwe taimbomuverenga mapepa nenyaya dzehondo achibudisa makomerezi akanyaya kati aora chirega tikutaure ndo tamutaura nyaya yedu yese handitaure exactly zvamakaita because mukoti ndine ndichazenge ndiri imimi imi mamupinde hamubvunze ndameje chinhu kungomira mubosi chete makagara komune makagareko ko ndinenge tichitaura nameje zveshuwa ndezvakazoitika izvo taiti tikangosvika tonzi fedha remand why iye aitarisa matalks anga ari kuLondon Lancaster talks iye ndiyo yaaitarisa manje kuti kana yakuningira yaibva yopinda koti yedu yopinda saka asingazivi kuti chii chaari kuti dhiriya chimwe tambopiwa zvedu sentensi taenda kujeri kwacho takazodova mumusi yapinda zvikanzi 5 years akaramba anzi ayo munovati vaende kujeri sei vanavo now ava vanhu vakaita izvi vakazonge vakutonga unovaendesa kujeri here tatiri muRotterdam regional court zvikanzi havaende same naye vavafanira kuti vadi vaende kujeri zvikanzi nameja zvatiaka ndo vanhu vokutanga kuita nyaya yakaita so toda kuti vamwe vari kunze vese vanga vaita zvinhu izvi they should come and report vine havana kuripota but iye manje uyu Dibogwe akapa 2 examples zvikanzi pane murungu akatakura makomoredi vaya vachiti materrorist kuIngiridon yachivu akaendwa nawo kusinoya makamusunga here zvikanzi ayo akuita umwe futi murungu vakataura futi akavatakura akaripota zanzara anzi why zvikanzi same applies to these people vaitya kuti kana vakanavataura vanogona kuindwa vakazodii vakazouraya zvikanzi ngavaende 5 years pajeri vataenda kujeri. It was on a Friday. Saturday, Sunday, Monday vatabudiswa. Lord somzanga we amines yatibudisa. Saka tangu taona 3 days. Vatabuda ba 5 years ashizo. Tabuda tagara kumba. Ini ndakazodzoka kubasa naibo wacho nokuti atisina problem nemurungu wedu yatakasenza zvakanaka. Zvino nyaya inonesa ipapa ndeyekuti
kugara kwatakazoita kwese munhindumu matorongo maselzi havazvitarise vanhu vacho kuti vatibhadharewo kuti tiwanewo something apa. Ipo pamakarohwa kusotatu makambowana mukana wekuendeswawo kumadoctors. Ini ndakamboenda paOrderfield clinic ndakaiswa cheni zomumakumbo nomumaoko naadzimaiwa vakanorapa. Asi time yakareba yakati iite kuti kuzvimba kwatakaita mati kuti kuseri tapinda mukoti vanobva vanyatsoona kuti vanhu varerowa, saka takazoenda ta vanhu chete. Come 1980 ndaiwana kuzvitonga kusvika Saranasi. Pane here vane zvematongerwo enyika vakazombokutsvaga iwe kunze kwema-United States? Ndikataura mazita here? Iko vanenge basa ravakaita ka ndo basa ravo. Ya wotanga ndi iye akazoita minister webster sham. Ndiye akandiona tiri simu ndaidriva taxi paSheraton paya yava taxis were the best in Salisbury. Saka takabva contract yekusenzera paSheraton. Saka iye webster ndiye akatanga ndione ipapo achiri kuyainzi people's voice yezanu. Amene zvaanganzwa kumbare kwano kwaitambira ndobva azosarangu ndobva atoya ipapo ndobva andiita interview ndobva ndamutauya ndikuda zvakanaka akazogara ndambomuona webisho ndobva azoita minista manje tatomboenda mumaosi make ndogara kwenguva yakareba kuti ndida kuendesa yakanga president dzima atangoona kana kwazvirikuendokatazerekera navamwe vaizvitava mashani ma-MP vachitoda kusvisa kuna president kuti uwanewo something hapana kwazvaimbosvika kusvika makore ari kusvika nanhasi hapana chazoitisati. So ndikuona kuti sekutaura kwenyu maronda iwayo ndivari kutokanganisa utano hwenyu. Ndizvo chaizvo vanga maziso aya achanyatsoona zvakanaka kuti vakana vachikurova havana basa kuti vari kurova pai vanongorova chete. Saka nachanyatsoona zvakanaka kupana mwiri wangu zvezve ndimamona mafambiro anoita kubva kocha munondisiya famba kutiadi makumbo achaita zvakanaka. Nari kurima ndiani manje mishonga miri chigare? Unotomhanya kuna vanoita marizho unohayawo varikubatsirawo mabasa vanotibatsira. So chikumbiro chenyu kuhurumende chingave chei? Vationawo kutipawo something. Handingati ndive chakati nokuti vanoita kuti haikazvo beggars are not the childers. Chiro chavanenge vandipo zvinotendawo zvekuti aiwa tayeukwa nehurumende. Chiro chanenge ndapirwa ndonderawo. So takatarisa yatingati ma-medical bills zvikunyanyodiwa madambudziko raminaro ndachizoti makumbo amachitaura neremaziso edu. Vanodiwa x-ray. Okay. Handizivi kuti mari yacho yamenewana kuti panodiwa x-ray ndozoonekwa kunze panoda kurapwa zvakaita sei. Aya maziso ane zvawo zvaanodiwa. Otherwise mwiri wangu ndinonzwa kuti ndakasimba but kufamba hakuhasi nokuona zvakare zvokundinetsa. X-ray makambopiwa quotation yacho pane makambopinda imari? Ndakambonzwa mwana kuti $25 zvandinonzwa asi especially $25. Kuzoya makoseni nemishonga sometimes later atambonzwisisi zerarita asingachabhadharishi but
recently nonga mna January ndakazoti shenda clinic zvanza makubhadhara baba mapirisi eBP zvanzi andotenga sitambopiwa mahara saka ndiyaziva kuti zvinofamba sei saka mukumwa futi mapirisi eBP ndikumwa but izvezvi zvakapera kuti ndiende mari yacho handina izvezvi zvakapera but handisina kana sinde kuti ndinga mundotenga mapirisi acho haadhuri maningi kana uchitenga muhospitari imomo anoita kuma $5-6-7 ati akandapo izvi kuri kugara pana sekuru panapa tiona kuti hapana kwandingakwanisa kuti ndinogara so tikuti parikudiwa mapirisi eBP parikudiwa mari ye-x-ray zvakare maziso ada kutariswa aonekwe kunzi chii handite saka makasununguka here baba kuti kunhu reZimbabwe vari kuona chirongwa kuza kuti zvinondikwa nevanhu vakasiyana siyana aya mazuva ari kuteera handati zvati kutaura zvinooneka zvinooneka ndosaka ndapamira kuti chikumbiro chenyu kuhurumende kuti vazotiona iwo chichitaurwa nani saka ndikuti makasununguka kuti mhuri yeZimbabwe kana paine ada kukubatsirai kuti ndanzwa sekuru zuva chiti vari kuda mari ye-x-ray $25 ini ndira kumbosanwa pa $2 ndovapa nhamba dzenyu ita sekufonirai kuti mutaure navo iye kumhuri yeZimbabwe anenge achikwanisawo nyaya yacho ndiyo maziso achinyatsoona apa gumbo rangu rokuraiti nechepana nonga ndopanotangira gumbo here amene apa pangotadza kutsika chete unodora saka topandopa panyanga pacho pegumbo ipapo saka aya mapirisi eBP anoita $5 anokulastai for how long? Kazhinji vanopa 30 days. Vanopa 30 days. Pamwe less than 30 days. Depends kuti vanenge vane mangani mupaketi macho. Ko amai havano kuti eBP? Vane BP nemwoyo. Ndio mumwe futi comrade mungadai vanga vari panapa mati mawaita interview. Manje vari kunamuka echifuri vansadziva yakaita accident nemoti vabasha doko vari. Ndiye mucomrade chaicho iri. Havapedze tinotsoka tinotaura navo. Aya baba ndazvinzi zvandiita inini kuti tisarambe tichimbobvirira vanhu ndokusiyirai $20 yekutenga mapirisi eBP. Musanotengawo mapirisi eBP muchita sei tichimbotsvaga rumwe rubatsiro pamberi apo kuti zvinofambiswa sei. Saka mungada po nhamba dzangu. Aya nhamba dzenyu ndinadzo dzinokusiyirai. Handi anowanikwa padhuze muchipatara muno. Famasi apo handiti. Munanaira munotenga. Kana tongoenda tese tosiya tatenga tobva tazodzoka. No problem. Handiti aya ndikuchinzwa tozoronga amai kana vari kuti vanodzoka rimira kuti mushaka imwe hanzvadzi yavo iri kuUK. Maybe Friday kana kuti Thursday kana auya anogona kuti ukuikwa vakamira ari kuUK. Then also udzoka. But pano ndipasekuru isisi umusha kubhangeti. Handiti saka tova kuti vachidzoka musati masimuka kuenda kubhangeti tobva tataura navo muzombosimuka chii. Motondisira phone number zenyu kuti muzive kuti vavo. Ndozvakanatisaura nadzo kapo. Zvakuita chii? Handiti aiwa ndizvozvo. Aiwa zvinonga baba ndira kutendai nenguva yamatipa tichikurukura tichitawo chikumbiro kumhuri yeZimbabwe kuti aiwa ndiyei murume uyu ane basawo raakaita panguva iyoyo chingave chakaitika chitiko chezuva rimwe chete asi zvakaitika ipapo zvihombe. Handiti asi vamwe vangangoti hanzi vezipro futi vakutaura ndisakaita tikati makaita muri papi hanzi vamwe vakati domboshava vamwe vakati Harare kwesonda tahanix zvaa zvakafesana nematengi kudai taura zvaibva noku zvienda kwete uku saidi uku kwete kudomboshava domboshava nesozveri its very far manyepo vakazodzimara vabvuma vezipo vangada kuita vangada kuita ichi ndakazonosvika vataura vabva ngonyana. Ndosaka maona taura kuno zvakare kuti aiwa handiri kuona chikwata chacho nekuti hasati ambotaura nemese muri pamwe chete tinotaura neuyu otaurawo zvake zvaanoziva comrade Lobo zvavanoziva member
zvavanoziva, ambuya hwiza zvavanoziva. Nhasi tiri panapa zvamunoziva. Saka tingatimese makagara pasi mukawirirana kuti ngatinyebei tichida izvo. Hazvizoiti. Hazvizoiti. Nokuti zvambuya hwiza ndizviziva. Chandinoziva ndechekuti pakangogara vanhu chete. Makatozonzwaya nyaya futi. Ndakazongotakurawo chete. Saka ivo neni hatitombozivana. Asi mwana wavo akazoshaya nomeni. Ndo wandakaona panhama yake ndakaendeko. Ndowandingati zvandakaziva. Ivo mbuya vacho hwiza handivazivi. handivazivi. Ende kubva pakapera hondo 1980 kuti ngatiti kubva 1979 matakura makomrades and pamanasiya pamakasi makazombovaona makomrade member aitombouya kumba member aiuya lobundi atikangoonana pane kamwe kachiitika kakaitika kakaita zvamaita izvi takasangana kwavondeko somebody amene akazviitawo kuti mini vaitaura ispeka iyero vunaye member vaitaura ini ndandisini havana kuziva ndauyawo futi ndiripo ndobva ndazotaura nonono apa maita masiyaki takaita zvakati uri pano ndati gadzirisa yapo amene vana vakagadzirisa vamene organization ipi yakatoita aiwa tinotenda baba saka tinotenda regai tizomirira amai kuzokurukuro navo tozotya mutambo kuti chakamira sei zvakanaka handiti ndobva ndagarara azuva vaenda kubasa vaidhiraivha taxi kwapfumo tarara mumba muya sona zuva vakazoya mine nguva dzavakazoya tikati ko ini svika nguva ini zvadi amuri kupi ndo zvaitika vakutsanangurei shero yaita se moto uri kubvira mazvinzwa vamuka kusini yambisirwa bara rasara mumotikari mutaxi iya ivo ndibva vaenda kubasa indobva naini vakaona mumba musina munhu ndaenda kupi kwangu kuya kuya zvaitika manje saizvozvo ndobva ndazonozvitsanangura koko ndo chimiro chandaona kupi kumba kwandabva ndomamiro azvaizvikanzi imi midzokera munotaurira munhu kuti auye noti nyaya ikazobudai ndobva ndadzoka zvangu mazuva pandavaudza zvikanazvo imi moenda kuhondo ini ndoenda kwanochengeta vana ndiani ini ndinosarira zvangu ndichengete vana anozoendesa vana kuchikoro neanovachengeta ndiani hazvisi kuita vazuva varamba vandadzokera ndikati ndavaudza si vaita sei ramba zvakanaka dzokerai futi munozonyatsotaura patoo nenguva zvako kwapera munguva ndobva ndarotawo pe ndiri ikoko upedzika katini opedza ndarota idzi hadzina kumira chi tarota azuva vasungwa nyaya iyi yabuda asi usungwa wata vaizoenda kuchera asi kuchera vatongerwa rufu ndakataurirani asheni taurai zvikanzi endai saka zviripo zvimwe zvaitika muhondo mumba mandakasvikira mababa mudiko mami nemusikana anga arimo munin'ina wangu wababa mwana wababa anga ari muchimbwido saka aidanana neuyu naasheni zvasingabvumirwe ndautozvitaura zvangu izvo asi hazvibvumiri kuizvozvo saka ndiye akanditi maiko endai munovaudza siyai saka ndoti achindiita sei naende racho panaenda kumura zvese zviya ndobva ndasvika kumbawo saka ndo pakanzi chokufambisa chanetsa kwanzi hatichada motikari inosvika kupi kuno kuarea kuno kana ngoro kana chima kutewa bambai ndobva ndaonawo motikari vandapfuura nepaform 6 paipe dhiraivha haana kuda kumira haana kuziva kuti musoja akaita se amuema azvona dhiraivha amene kwakaenda pfungwa dzakasa akambopfuura naipapo ipapo daparopo pandakapararira saka ndakaramba ndakamutarisa musoja wacho akaema pfuti yake kuti airidze zvakaramba ndakaramba ndakangomutarisa dai bara iro raipinda musoro madhiraivha rouya ropinda pamwe
Driver uya ndakumutaura kuti ndobva asongomira. Saka musoja akangosvika. Zvikanzi apfuura zvipineti. Ozvinzi. Mwari. Pandauya kuno ngatazuva ndonyaya chindopesa ndaroti. Kanzi nemwari. Kubva vaita ofu. Baba vai. Pavaswera vachidhakwa. Kunwa doro chaiko kunwa zviya. Kwakauya mhanzvadzi yavo aigara kuarcade yako ainzi Helen. Vakanwa doro zvasandambona. Vachitaura pambepo zvavaitaura. Zvikanzi inini zvamuri kutaura amai kuti ndiende ndisiye vana vangu hazviiti. Pavaswera vachinwa doro pavarara zvavo. Mangwana sendi vaenda kubasa. Ini ndiri mumba handa kudzokera. Azvinzi. Chinguva takazonzwa mafoni. Muna vanoshanda zvikanzi asuwa vasungwa. Asungwa vari pasasatu vatorwa nemasedhi. Kuti kuchadzokereka uka kuchete Uchadzokereka. kuti chi kuzoenda mangwana pasasateni pacho kunoona munhu wacho asisiriye wataiziyawo. Chitaure naye hazvichataurika. Vakachema zvafamba sei kupedzeza ndakarota baba vakadai vakaenda yakusina kupinda zvanga zvisabatsiri. Ndaita sei ndopandakadzoka kunyaya yafamba sei zvikanzi driver uyu anga ari head driver ndiye akaisa nyaya kumapurisa ndiye akatengesa nekuti paikaitwa vanotaurirana kubasa bake kwandakati vanzi vakasiya bara riri mumotikari shero yadhuka apa vabva pashero apa kwayakadhukira shero bva vatakura makomuredzani pavanavasira kuLittle England Farm. Pakunovaburutsa musango kumakomuredzi akati apane chatadoneza pane bva vavheneka zvikanzi endai zvinyu shefu hapana chimwe ndobva vatorwa futi mari yavakanga vashanda. Zvikanzi endai zvenyu wondo inotitungamirira zvakanaka. Asi vadzoka saka vakati ndakaona kwaane road pro majoni amira andobva ndamiswa bva vamira andi mastreet lights arimo zvawo. Light remotikari raitwa on joni ane tochi. Zvikanzi driver uri kubva uku zvikanzi ndobva zvangu utakurawo nangu andi haya ndondobva unotaura mujoni pa bara riri pachena yekuback seat radonha repfuti remakomuredzi rikarara ririmo kuseri kwemba. Pawakazomuka kuseni vachienda kubasa ndopawakazorwa ndozvakaisita kuti vanotaura nyaya yekuda mari hapana. Motikari yafamba makilomita mileage yese zvese zvafamba sei vanga vari 2 namukomba choto ndopawakazotaura kuti ndozvaita sei muridzi webasa anzi yakaita nyaya ndopawakati arikidza nditaura pfumo ndopa akati aiwa isu takagara muno ngazviperere papi muno handidi kumbozvinzwa zvangu kuti zvaita sei zvataurika. Mari yamavapa nezvaitika zvese hazvisina basa. Nyaya ngaiperere papi pa vabvumirana. Driver ndiye akazoimutsawo. Head driver uya pakanzi mari ndobva asuspendwa pabasa kwe3 months. Saka yakafunga kuti ndanzi basa raita sei rapera. Ndobva iyi yanga yakanyorwawo nana Smith kuti anenge awana achaziya nhamba yemari zvayange yakanyorwa. Anenge awana vanhu vakaita izvi tinomupa mari yakati kwapene mari asi hapana akazviwana kunze kwadriver ndiye akazonoburisa nekuti aizviziva ndomasungiro akasetwa zvakanoburitswa nahead driver akafunga kuti ndanzi basa raita sei rapera. Nazvino ndiye akuti zvikare ndakaita izvozvo zvadaro zvazvo. Ndopandakadzokera edwe nyaya ndo chimiro chapapi chakumba. Saka kubva ipapo inini handauzodzokera kuno zvikanzi endai makomurezi munoona pfumo wacho nyaya iri kufamba sei.
ndopandakazouya vapfumo vabva kustock square vakagara nazo madii. Saka vabuda muningirikini musatenda ndipo wakabuda paya vachibva vanotongerwa rufu ndichapatawo. Saka ndakaenda kubva kwapfumo kwacho kubasa kwake. Andinoziva nguva iyoyo aiziva makomrades nguva aiziva nehuni nokuti dai kugara pandaita pano uchingocheuka kuti nhasi zvangu nhasi chi zvawo. Saka ndazvadaro manje ndobva ndasvika kuna Pfumo. Iye akanga asingandizivi rombo rakanaka kuti ndini mudzimai wazo. Ndakabva ndamuudza chokwadi komureti ndakamira ndakadai ndaunzwa kuti nyaya iyi akaburisa nyaya panapa ndiya yakafamba sei. Ndopa akataura Pfumo kuti ndozvakaitika ndobva andipa mari kaisa tukafambe zvakanaka. Saka takazonosangana kukoti ndikati nhasi zvangu musi wokutongwa kwanazo wabuda mustockska achataura Pfumo kuti uyu muganda ngaedu asi ndokufa asi haana kuzvitaura. Takatomira tese pakoti. Saka zvadaro manje ndobva ndadzokera kuti ndo chimiro chapapi chauku zvikanzi chiende munoona kuti zvakamira sei. Ndobva ndadzoka mwedzi mingani 3. Baba vangu vakavowa vaiuya kukiriniki uko paGoldfield clinic vakaiswa mahandcuffs makumbo. Mapurisa akabata maziso mama kuti vaivaburisa kudai maitosvika mukwidza maziso kudai ndopa vaizokuonai vobva vaziva kuti ndiye mwana wangu uyu. Vanenge makadai kana maregera wobva afarika. Vakarohwa varume vakarohwa zvokuti ndikazvifunga zvindonzwa musodzi yangu ichida kuchema vese namukomba choto vari 2 uye Pfuma haana kuzorohwa nekuti akati loya rangu muridzi wei nokuti wakazosungwa vakadaro uya akanoripoti akabva anzienda nekuti ndiye anga aburitsa kanyaya anga asina nyaya kubva vasara vari vangani. Saka azova semunhu akambenga akasungwa achisungirwa zvematungirwo enyika vaiziva kuti aufanira kutengesa nekuti wakambosungwa nevakomana vekutanga vekuchinhoi vaive vekutanga makomrades apa paningirina apa pasentro apa vakagara navo ndovakaudza kuti usazombofa wakatengesa. Ivo vanga vari chairman weyouth vakambosungwa ndichakutaurira nyaya yacho. Saka zvadaro manje takagara kumba uko hanzvadzi yangu akashaya akazoshaya ndiye aishanda ndiye anga akubhadhara chikwereti chavo changa vakatora masofa neredhiyo nekubhadhara rendi yemba tati chitorocha tisina imba yedu ndiye aibhadhara rendi ndiye aitenga chikafu nemaakaunti avangu vakatora kwaok. Pane mapfuura nepapo ndachida kutaura kuti zvinoita vanhu vakazovanyora kuti zuva ane chikwereti chemagetsi afanira kuwana chikwereti chaanotora akaunti muno haana kubhadhara pavasina chavakambotora takazozvigadzirisa pamusoro ufungi nguva iyoyo hondo. Saka zvadaro zvazvo taakufamba manje nenyaya sisi wangu uko baba mukuru kwakatama zvikanzi amai nini pane munhu wandakanzwa ndinoda kuti unyatsoteeresa nyaya anonzi anobatsira vanhu kana ukasungwa kana ukaita sinyaya ukaenda ukaenda pang'anga inokubatsira zvichibva zvaita sei zvaita zvakanaka. Ipa andiri kuona ziso rangu iri rakabva ipapo pakubatsira zuva tichifamba nanhasi zvarazoita ndeva iyo imwe nyaya dzisati ndokwakatangasa ndaenda pamung'anga kana maigoro ndabvunza vamwe amai nini handi sisi wangu vakafewa asi hanzvadziyawo ndaandinayo panhama pane zuva anoteera mashure mavo zvikanzi handi amai nini
ndaudzwa neadhiresi yacho, ndaudzwa kuMbare andi ndobva taenda kuMbare kuya. Saka n'anga yainzi Toto. Patasvika saka paine bhenji rataigara patasvikogara ini nemukoma wangu takaona paine queue yevanhu tagara paipai. N'anga yairi mumba mayo ka ndo rakaita se rakavharwa muna isi takagara mubhenji rakadai nemukoma wangu tiri tu. Zvikanzi imi mese vanhu muri apa ndodana mai vairi avo vakagara uko ngavapinde muno, imi mese imbomirai zvenyu kupinda. Asi avo vairi avo ndoti vapinde muno imbomirai. Vanhu havana kuita naro. Patapinda zvikanzi garai apa. Patagara kudaro zvikanzi imimi vanhu muri vairi kuuya kwamaita pano pane usungwa hwandanzwa mambounzwawo. Zvikanzi asi akasungwa murume wako kai abva anongedzera ini kati patasi. Zvikanzi akasungwa mvura iyo shero iyo matenga mene zvaaitarisa pane ndobva adhuka ndobva atsva akasungirwa shero ndiyo akati ndonyaya yakasungirwa. Ndikati ndizvozvo. Zvikanzi zvatiri kutaura izvi ari mustocks. Ndikati ndizvozvo. Zvikanzi asi vakaroveswa, asi maroverwo avakaitwa atokanganisa pfungwa dzavo nemunyama mavo. Asi mumwoyo ndobva ambonyarara. Zvikanzi chimira munzwe, handidi mari yenyu, handidi kana chimwe chinhu chamunondipa. Murume wako uyu akabva muchitokisi mari akanyatoti nechitokisi maro achaenda koti, asi achasvingotongerwa rufu. Asi atongerwa rufu haurayiwa. Mugabe uyu nanangomo vachaenda kuRakas House. Zvaitorwa nen'anga isi asingazivi. Vachavatsvagira roya ndo richavabudisa pakutongera. Musazotya zvenyu kana atongerwa rufu afe. Handidi mari yenyu. Achatozodzoka ikoko kujera akauya pano akashanda ndiye achazondipa mari yacho adzoke nekubasa. Basa rake ndinochengeta. Nekujeriko kwari nekutongerwa rufu zvese ndichachengeta, hapana zvinoitika. Achauyawo ndipa mari yake pano. Handidi mari yenyu kana imwe chete zvaiyo. Asi mume wake uyu maroverwa avakaitwa varume avo. Abuda uko achambonogara zvake zvishoma asi achazofa. Asi achafa neurwere uko maroverwa avakaitwa. Asi uyu mira ndimbozvinyarara. Kana auya ndichamutsanangurira ndega. Asi ari kuya ndakangobuda ndikati amai guru. Zvikanzi hapana chandinokupai. Kana chamunondipa imini ndichachengeta izvozvo chete. Ndiri kumuchengeta. Asi basa ndiri kuchengeta adzingwe. Ari kudzokera kubasa kwake akaita se akashanda. Akazokwana zuva rekukoti. Pataenda. Zvikanzi hapana anopinda mukoti kana hama yake kana ani, muri kupinda vasungwa chete. Saka umwe wavo anga akasungwa mukomba choto inaye. Ave nemukoma wakanga akamira ipapo. Akanyatsopfeka sutu akasunga tai ari simani. Havana kuziva kuti munhu auya kuzoteerera nyaya. Vakafunga kuti mushandi waipapo wehurumende ndiye akapinda ine. Baba wavo chaivazuva vakanga varipo neStacy naMaiguru. Ndopandakaona pfumo uya ana yangu yakurovonda kuchikoro zvandakaita izvi. Nasi pana achanditengesa kuti muri kuona munhu uyu akamira ndo chimiro chake. Nokuti aizviziva. Haana kutaura. Pavapinda mukoti. Ainambotora nguva. Vapinda mukoti muya takazona hama youya uyu akopinda mukoti akangonzi pinda wakafunga kuti mushandi. Ndiye akanzwa zvese. Isusu hatina kuimita se. Takatozoya totsanangurwa tiri panze takarambidzwa kupinda takamira Parotondo. Aiwa apa tiri Avondale. Kumbari kuya police station iri papa koti ikumbari. Takamira ndipo akazosvingoti tsanangurira zvikanzi akauya achichema. Akachema. Chema kuya kwokuti kwete kwokuti kunyatsoridza mhere. Kochipo zvikanzi mukoti matapinda.
munin'ina wangu Mukomba Choto nemume wake Zuva wakasungwa naye. Tapinda muMajor Street Art. Imimi varume vairi, mhosva yenyu ndimi varume vekutanga pasi rese kupara mhosva yakadi yakakura kudai. Hapana atamboita mhosva yakadai pasi rese kusika kwarakaitwa naMwari. Ndimi varume vekudi vekutanga para mhosva yakadi yakakura kudai. Iyo tengi ramakadhura iro ndarakadhuka Harare ino yese yaiparara nemarondera nemasvosve nehuku nemiti nevanhu vese nemabhiridhi, dai vanhu vese vakafa. Saka ivo vaiti taida kurova tengi iri repasi, saka vakazopotsa here ndipo akarova wacho komanda dinemba here ndiya akapotsa ndobva anorova pamusoro wedare repasi. Sai dai nyika ino yese yakaparara nokunosvika kumarondera dai vanhu vese vakafa. Saka imimi varume muripo, mhosva yenyu haina bailout, haina fine, haina makore pajeri. Muripo wemhosva yenyu rufu chete. Ndibva Major Street afara mabhuku ake zvikanzi zvapera, koti yapera. Ndiye akazoti mututsa baba wacho ava paive nemarobhots aipambana vakabata gotsi kudai vakachema vakati kuridza mhere murume mukuru, vachiridza mhere chaikote zviya zvokuti vaidonhedza musodzi. Tese takachema. Mukoma wangu uya anga aripo ukunditora kuenda zvikanzi amai nini nyaivo baba wacho vakuchema handei kun'anga iyai yainzi Toto yaigara muNational. Ndakazonzwa zvangu musununzi akafa. Ndobva taenda takamuona ari akamira kunze kati ndozvatwa vanhu vaya vatongerwa rufu. Ndobva aseka zvikanzi hapana kwanomboenda nemi, handipinde nemi kana mumatare mangu, ndakakuudzai kudhara kuti ndozvichaita sei, asi musatye zvenyu. Vana Mugabe vari kuenda kuLancaster House ndo vachazomuburisa. Ndobva tangoita nowe, ndobva tadzokera kumba. Zvakasiririsa wena. Vakagara nguva hombe, anamai angu vachiuya nehanzva dzangu. Amai angu vakarohwa nemotikari vachienda kunoona Azuva kuSasato polisi. Varova motikari. Tazogara taenda tichinovaona kurimandi kuya tenda chikafu. Munhu asina kumira mushe, waiti ukaenda munhu wese aichema. Yese nana Mukomba Choto vatatu toda kuvaona, tovadedza tovaona. Azodzokera kumba svika daba yangu naamai Helen, zvino uchaita sei? Munhu uyu akanga aurayiwa uchapiwa here musoro wacho nemakumbo adimurwa zvakati anodimurwa musoro uyo wozoviga here? Uita seiko? Nenamai. Saka ndo pakazonzi roya uya manje amene. Ndobva vazotsvaga Mugabe nani naNgomo vari kuLancaster House. Zvikanzi hoteri yatiri kugara iri kudhura. Vazvinzwa manje kuti varume vaya vatongerwa rufu. Hatibudi muhoteri yatiri kugara iri kudhura, mari yacho ichengete vakomana vari musango. Ndopa vakazovatsvagira roya rainzi Dibobeni rechirungu. Ndo rakazoenda kukoti kuya. Ndobva yazonetwa akaita bail pending appeal. Ndobva yaitwa, ndobva yazonzi yakunotongwa yane bailout. Matsvaga mari yebailout. Ndobva yadzokorwa ndobva yatongwa. Matongera akaita murungu iye akabvunza mupurisa akati makomrades akabva kuMozambique agosvika agozvipinda mudumbu shava kupinda muno muHarare aine zvombo vagodhura shero vagonosvika uko vagotsoka. Iwo uri mupurisa, saka amushande kai? Zvakaitika sei muripo muri pabasa, muri basa rako? Saka wakatadza sei kubata vanhu wakuzobata? Saka vanga vakatsindidzwa manje kuti musazotaura kavaizvisiya kuti nguva yehondo ukasungwa kana wangosingabvumirwa kutengesa. Kana zvemagariro atakaita pano tikatiza tese mukasvingobatwa maimbotaura kuti ndakagara nchitaura waitongofa wakanyarara. Waitongoziva kuti kufa kwaita sei, hapana chaunofanira kuburisa. Saka vanga vakuramba vanhu. Loya rauya manje
loya akuda chokwadi anga vakuramba kutaura saka matauriro avakazoita zuva vanoti varohwa manje vadzoserwa kumudiki ndopavakazonzi iwe uri kuramba iwe zuva mumaoko abvuma 1 zuva ndopavakazoti ndobva vazotaura manje ndozvakazoita kuti vachienda saka 3 months vakatorwa kuti zviserere vange vachivarapa kuti vaiti vaendesa kukiriniki kuhospital kuti varapwe nekurohwa kuya kwangu vaita kuti zviite se asi zvakakanganisika nokuti mama kanganisika umu ndobva maita se akanganisika maziso amavaona azo vacho andimaona akadai da kwakuri kumushanda kuradzai mapictures avo vasati vaendeko unoramba nezvavari hapana munhu anopfuma zvakangoramba zvakadai naamukomba choto wacho hazvina kuzonyatsoserera saka vakagaragara unoona vashanda kuchiko kudai kubata shai saka zvadaro manje varamba kutaura loya rauya ka patakazoenda kuno mwainzi kabungaidzi anga asiri n'anga aingosvikiwa aishanda kuyawoto ndi akazoti aiwa dhibhobheni iloya ndinotoriziva chaizvo nokuti vakasvingotiudza kuti kuri kuya loya rinonzi dhibhobheni saka anoda kuti titaure nyaya iyi saka isusu tiri kuramba hatizvizive kurohwa chete kwatakaita kwakataakutaura zvese ndopatakazoenda kuna kabungaidzi aishanda kuyawoto ndi akazoti aiwa taura vaudziye vataura hazvityise iloya chairo chairo ndopatakazotaura ndopavakazonyatsoudza loya riya ndopatazomamiririra kubva panzi yange isina bailout nechi zvikanzi pari kudiwa ndobva wazonzi nyaya yenyu yaane bailout anditi ndobva aita futa appeal loya uya ndobva yanzi 5 years pajeri mavanzwa muchairi wetaxi panguva iyoyo havakasvikirwa nemacomrades vakatorwa nebasa ravakaita musiwo vatotora ndakadhiraivha 200 kilometers unpaid saka hadzina zombobhadhirawo aiwazi neandanga ndinaye vakatora kuti zvandanga ndasenza yacho vakatipe tinodyiwa ini inokuziva chimoti kuti avanodyiwa ndinobva nangowapa asa chimudzokera kuti hapana iri pamakambonyatsonoti asi akomana vavunzonyatsondiuraya no zvandakangonza kuti zanla forces nezvavakazoita ndakagutsikana nokuti dei vanga vari manyepo majeka dei yanga ri service vaizviona zvinapa zvakanyatsobuda pachena kuti andiwo havana kumboda kurwisana neni kana kuita se asi kuita zvebasa ravakainga chete takanza kuti hanzi musi iwoyo sosbury yakaita masikati oh my god kana neni pandakamuka ndaifunga kuti inini pamwe chinoona zvachinja yatsva yese asi ndakaona hutsi hwacho ingobuda so tiri pambare paipa we very close nematengi hutsi motikari dzaa dzakasvipa kuti kuti hapana kuperi kuhwanga madhireva vachikurukura tatakaita raundika vachikurukura vamwe vati haiya zvakazodai taisana namukomba choto tongotarisa pasi ndinambotaura kuti tangoitofanga singazivi nditovunza kuti tikanzwa uchitaura zviri kure tobva tati zvatinakira pane kuzoti vanenge vakasevisa taxi apo ka daizorohwa nehana zvino vamwe votolanda nebhekari yakavatakura ndizvozvo akanga tichitofa ungai kuti 9 months iye zvakawanika a day or 2 days or 1 month pakune mashaloka taingoshaika zvese hatikuti atisingamuziva kuti tivananoka zviri zvakatoita zvakanaka uyo akatitengesa akaita zvakanaka kuti vanhu vazive detaizozvitaura pasina kumbosungwa pasi vanhu vairamba makuta mari manje maona kuti nyika ti anaye makutaura ndii makazviita ukatamisa kusungwa zvino vakazozvionera vega ndiye uina saka vadzoka kubasa makungofambawo zvenyu mukurarama nekugara makazombosangana kumbodeti yes aigara pambuzumaka ndokunimba yake ndakasangana naye kusenza yasababan
clinic erikana sababari abo mamuware baki wari mpaka ndopanga utreda papa akanyara sei akanyara sei bosi pane vamwe vaitotava kuti ndiye akatotakura isi ndisita akatakura vora vati zita rekuti maikoka iye ndigumbo deti uyu ndimaiko mukomba choko amene kuti muchaita se ndokuchiwesha kumusha kwake wemaiko mukomba chezila olate akafa zvati 2006 amene kuti muchaita asisikurana saka yaba itonzi maiki wanga kutozvipa mbiri manje kuti yakanga kutozviita mbiri kuti ndiyakatauraasingazodayiwa ndiyakatotitengesa adidiwa aya zvakaitika pangoya kuti zvakaitika pangoya adidiwa aya baba tinokutendai sekunzwa kwamaita baba vachitaura ndivo taxi driver vaitaura nakomrade logona nakomrade member izvo zvakare vakataura nambuya hwiza chinzi aiwa vakomana vakazongoya netaxi yavo ndokuenda kwavakaenda vabva vataura kuti kutaura kusvikana nhasi yakafamba 200 kilometers hadzina kubhadharwa asi chimwe chakavaponesa ndechekuti vakanga vaine ukama hwakanaka nemuridzi wetaxi asi sekunzwa kwamaita vakazosungwa nedivision police panguva iyoyo ndokuputwa ndokuzoenda ndokugara murimandi ndokuzosendenswa 5 years tingati rombo ravakaita ndopakabva pangoita malangstyle stops achipera vakabva vazoburitswa neamnesty asi vativo kugara kwavakaita kunokuva nedambudziko rekuti vari kushaya mari inosvika $25 yekuti vanoitwa x-ray vaone kuti gumbo ravo dambudziko riripo rakamira sei vagozorapwa chirwere chaicho uye zvakare vati maziso akungoona mamita 2 kubva pano patigere vana chiremba vanorapa maziso avo baba varikuda rubatsiro rwenyu uye zvakare vari kuda mari yemapirisi ebp pamwe namai rambai muchiona chirongwa The Forgotten Veterans pano Zimnews.tv. And on behalf of our camera person Elizabeth Nyaguyo and producer of this program Frank Wesere, my name is Robert Utafani. For now it's bye-bye. I
Taigara mumakomo mumakomo yewondo aiva manya manya takabatesa Zimbabwe taigara mumakomo mumakomo yewondo aiva manya manya takabatesa Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorila mumakomo aiva manya manya takabatesa For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.